Kweduno mabuja madoka chere tauya nadzo nhau zuwa rochitanhatu mwedzi uno wakukadzi. Nyasi tiri kutanda naye Morgan Komichi agoti ndodawo kumbika inzwi rangu kuti ndakareketawo maererano neiyo nyaya yaNoto 2030. Mandiwe kwai munhu wese anoda izvezvi kuti aende kuchipatara chopfungwa chaicho nokutoti zviriti vanhu 2030 zviri kukanganisa vanhu kufunga. Kwai nyika yeZimbabwe yaremerwa naiyo nyaya ya2030. Rekai tigoona kuti zvichaperera papi nayo waMorgan Komichi. Blessed Geza kwai agoti aiwa ndiri mupenyu, ndiri mupfuma, ndiribe kana chakandiwana. Kwai ndakagwinya asi ndiri kundoita hangu kutambira pasi povhu kuita zvinoita mbeva zviya. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichitekaira sei nekuti ari kureketa kuti izvezvi ari kuita basa rokureketa nevanhu kwese kwese kuti wakone kudaira chirongwa chekuramba iyo nyaya ya2030. Rekai tigoona kuti zvinoperera papi, tinenge tichikunyepai. Uyu wokuzviti ndini mambo munhu mutapa Timothy Chiminya zvaminya manje kureketa kuno. Agonzi apuwa bhero romadhora 200 okuAmerica asi akanzi ngaagare muHarare areke kugoburika muHarare kuenda kure nokuti akaenda kurefu anovhiringana nevanhu. Ipapa agonzi usaigoreka kuenda kumusha pokare siya pasipoti yako ureke kugotiza. Idi pakaita kunyangariwa. Tikundotenda kuti apuwa bheroro tinenge tichikunyepai kuti zvirikutekaira sei. Jacob Mafume ipapa goburika hacha achireketa kuti kwakabiwa mari inoita mamirioni 4 chidimbu omari yekuAmerica kukwari yokuHarare asi vanhu vari kuramba vachindoreketa nyaya yokureketa pwito dzokunyepa. Kubodoka kwaagweita achiti kwai pamba pangu panhamba iyo asi pasiripoba. Mandiwe pano nyaya apo. Rekai tigoona kuti zvichapera sei nokuti vamwe ana Hopewell vari kumutsigira fani wakagoti aiwa zvinoitika kuti anokangamwa paari kugara. Imi munhu wogweta. Rekai tione kuti zvinombotekaira sei kuti akazviitirei heno ticharamba hedu takaringa kuti zvinenge zvichienda nopapi. Munondoziva tinokunyepai. Tikananga pamasvingo papa kanzuro yemasvingo kwai ipapa yakutomukirwa nevanhu nokutoti iri kufunga kutenga mafoni orudzi rweSamsung. Samsung inodhura S24 mhandiwe S24 Ultra ndiwo vari kuda kugotenga. Kwai ipapa makanzura 13 ada kutotengerwa mafoni omari inoita zviuru 13 nemazana mapfumbamwe 16,900 pachirungu. Mhandiwe vanhu vanojairira vanhu vavo kuita kujairira chaiko. Idi vanhu varibe mvura mumaguta mumu asi ivo vari kufunga kuzvitengera mafoni. Mhandiwe idi hwi dai zvakohwa zvizvi zvaita kugohwa zvapera. Ipapa Zimbabwe kwai agoti ndiri kuda kutopindawo kumusangano iko pasi rese unoringana zvokuchengetedzwa kwevanhu UN Security Council. Kwai Zimbabwe iri kutoda kuti ndiyo iite dzimwe nyika dzinombopindawo imomo. Rekai tione kuti wachatsigiwa nani kana wachinge wadaro. Tinenge tichikunyepai kuti pani anenge ari kuzvitsigira izvozvo. Kwaita musoja ari Lieutenant womumhepo Nesbeth Tambudza atambudziwa kusvikira apfa uya. Kwai ndege yache heno kuti yaita sei kwakugwa mhandiwe kubva yamupedzera ipapo. Idi zvakaita kuoma. Ava vanonetsa. Pokare nyasi kwareketiwa kutoti ipapa anonzi Tinai Chigudu akamboita mukuru wodunhu rokumaNicaland kwai apfa. Heno kuti mweya yavo inozorora murugare chere kana kuti kwete. Ipapa Zimbabwe Anti-Corruption Commission mukuita kwayo kuratidza simba kwai tiri kuda kutoti tiende koita maticha ari kuramba achida kuti kuitiwe nyaya dzokutora maextralesson nokudidi. Wari kuomesera vabereki ndo watiri kudaiwawo kuti tibate tisungise.
kudherera pakachipa kurefuku kuakuru kunosvikaba. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichienda nopapi. Tinoramba takaringa zvedu tichikunyepai kuti zviri kutekaira nopapi. Apa izvezvi mapurisa agototi taboya mutumbi womurume ano makore 24 27 pachirungu ari kunzi ndiye akaponda umwe murairidzi uya aive paGuinea Fowl. Rekai tione kuti zvinombotekaira sei ipapo, kuti ngoziyo ichaita sei. Mhanduwe pakanyangariwa. Uyu azviuraya uyu ndiye munhu musvinuba uyu, ndo vanhu vanorwadza iwawo. Wosiya wakoromora wobva wati ndakuzviuraya, idio gena ririko. Rekai tione kwazvinoperera. Nyasi uno bato reZANU-PF ragoramba wakomana kuti zviri kuitika kwai wanotungamira masitoro wawa ndo wari kutadza kuita basa, saka masitoro ari kupfikiwa. Mhanduwe kwai ndisu bata konzeresa zvatiri kuita. Aidi panogara paino mumwe wekunenedzera hwiyo ZANU-PF, zvinoita kurwadza. Nyasi uno agere hunde kubhangiro nyika John Mushayawanhu anga ari kusaya wanhu ipapa achitoreketa kutoti taakuda kutoti izvezvi wanotengesa zvinhu kunze konyika kusanganisira zvicheriwa zvonyika pavanobhadharwa mari dzavo wakusiya zvikamu 30 kubva muzanazvo mari yokuAmerica kuti ndisu tiisenzese toapa iyo mazuda edu. Kwai ipapa makambani anoda kutenga mari yokuAmerica akwanisa kutenga zviribe kana kumirira kana kudini. Akati pokare kuno mari inoita mamiliyoni 500 $550 million iri kutsigira mazigi, iyo mazigi asiko. Wakagoti pokare taano goridhe rinosvika matani 200 tons pachirungu. Wakagoti taakufunga kuunza rimwe zigi ipapa. Kwai toda kuunza mari yozigi itsva. Mhanduwe mari yozigi itsva yatichaunza haimari inenge yakanaka, pokare yakanhadziwa zvisvinu. Kuti wandobvume basi kuti kumana tabweka zvaramba izvi, wari kuzvitadza, wari kudaba izvozvo. Rekai tigoona kuti wachazvikona chiri zvauri kureketazvo. Ipapa pokare kwai peturu mwedzi uno iri kurwadza. Mhanduwe iri kukwira kusvinu, masendi 5 ndo akwidziwa nayo. Peturu yaakutengesiwa padhora ribodzi nomasendi 53, uko dhiziri dhora ribodzi nomasendi 57. Pakanyangariwa apo, pakanyangariwa. Rekai tione kuti zvinenge zviena nokupi. Tinokunyepai. Nyasi mutambo wekiriketi wongochinakidza kuringa kani. Mhanduwe wakomana wekwedu achitungamiwa naiye mugwicho waAlistair Campbell, Jonathan Campbell. Aiwa waita kukemba chaiko iko kunyika yeIreland. Wanga waripo kubulawayo kuQueen's Sports Club. Rekai tigoringa kuti mangwana wanomuka wari sei, asi tiri kufara. Blessing Muzarabani anga ari chikomborero chaicho sozita rache kunyika, akagoakuwa mabhora okiriketiyo 9 achibuditsa vanhu 9. Mhanduwe aiwa ndokukona uku. Dai wakaramba wakadando zvikaramba zvienda mberi, tinotenda. Ipapo toringa dziri kuitika pasi rese. Kutandira muSouth Africa, Cyril Ramaphosa apa mureketo wache womamiriro nyika, State of the Nation Address. Mabuja munondongwaimi ipapa Nyasi woEFF woMK wese wabudirika wari kundoti ari pechareketa. Rekai tigoona kuti zvinoperera papi. Peno kuno zvimwe heno ticharamba takaringa, tinenge tiri kunyepai. Nyika yeTanzania yatanika pachena kutoti zvedu zvatinonyepewa nevakuru ana Chiwenga zvopfumvudza akutipinza pfumvu paribe kana chinoburika. Ipapa Tanzania yegani yanzi yakabudisa chibahwe chiri chomatani mamiliyoni 10 anozviuru 400 11.7 million tons pachirungu. Mhanduwe ndokukona uku.
kwaipapa kana Nigeria chaiyo nokukura yaita yakatadza kusvitsa chibage chakadari gore rapfuura, ndokukona kwevatungamiri vanenge vachiziva zvavari kuita. Aiwa, makorokoto kuwa yedu Tanzania dai watoti kuwawo nokatsapo kabodzi ko iyo matani kana zana chairo. Uyu mudzimai akazvariwa kuBritain asi vabereki vachibva kuNigeria, Kemi Badendosh. Kwaipapa aiva taakuda kuti tiingidzire makore okuti vanhu vasiri vekunyika yeBritain vagare muBritain mavari vekupuwa mapepa anoti wagarewa zvizvavo zvoBritain. Kwaitoda kuti tibve pamakore 6 kuenda pa15. Yowe aidiwi rekai tirambe takazviringa kuti zvinoperera kupi, tinenge tikunyepai zvedu kuti zvakamira sei. Apa kuno mavhidhiyo ari kuramba aindoburika okuBurkina Faso, ari kunzi ndokuBurkina Faso. Ipapa kwai kuvanhu vokuBurkina Faso mutungamiri wavo iye Traore agoti kana ndinoda pakutira ndinotoita kuti zviite zvisvino, akatenga zvinhu zvokuseenzesa kuti wanorima nokunhadzira mugwagwa nezvimwe zvakadando wakone kuboya zvokuita. Rekai tione kuti ndizvo chere kana chiri chokwadi ichi. Tomuroera manja tichiti makorokoto. Ipapa pokare nyaya yaJacob Zuma yokuda kusungiwa kuti kwai agobhadharwa mari yochimanja mubudu pakatengiwa zvombozvondo kuFrance. Kwai yaramba kutekaira nyaya iyo, zviri kuramba zvinetsa kambani yokuFrance yagototi aiwa ticharamba kupinziwa mudare. Rekai tione kuti zvinoenda nokupi. Ukuwo South Korea yaramba kuti vanhu vayo waseenzese dandemutande reDeepseek. Idiwa China wapinza vanhu upfumvu wavo. Rekai tizvione kuti zvinoperera papi. Nyika yoPanama yagoti pano tinodaba vanhu vanoita pwito dzakaita dzakareketiwa kuAmerica vokuti vachatitorera kana zvichireva kuti tichaita kumira kusvikira mubodzi wedu ari pasara ndozvichatoitika. Manduwe, rekai tione kuti zvinoperera papi. Ipapa pokare America mutungamiri makurukota anoringanozvo pasi rese agoti ndikuenda kuSouth Africa, nokuti South Africa vari kuita basa rokuvhiringa vanhu vachitorera vanhu ivhu nokudidi. Rekera hako iwe, waChina waripo wabi yedu, waChina waRussia waripo, wana Venezuela wana Argentina wese wandoripo. Tobva tandopinda muBRICS nayo ana Brazil nana India. Aiwa, rekai tione kuti zvinoperera papi. Ticharamba zvedu tichiringa asi vanhu vese wandomunyepa kuti manonoka mareketa mhanduwe, dai matogara ikweyo mureke kuzoya futi noramangwana, tinokudai baino. Rekai tione kuti zvinoperera papi. Asi kwanyasi tagumira pano mabuja, ndini wenyu mhanduwe onawo.